Right, zvakanaka. Indinonzi Madzibaba Paurosi. Ndinonzi Madzibaba Paurosi, ndinonamatira pano paZengeza 5. Chakaitika ndechinoti ndakaisirwa poison muna November na December, ndakaisirwa poison muna November na December. Asi ko zvino aiwanda kurikava ndava nani ndadzoka ndakutakura basa remweya, ndakutakura basa raMwari. Ndakasununguka zvavo vanoda kupona, uyai mupone. Kana atibhadharisa tinozvita pachena. Nebasa remweya ranga radzokera mushure nandichirwara ndakaisirwa poison. Ndiri pano paZengeza 5. Ndini ndinoitwa Madzibaba Paurosi. Semusina kuona pamweya kuti muchazoisirwa poison? Chinoitika ndechinoti kana mweya kana uchinge waenda ndiri munhuwo. Kana kutofa ndinotofa kana Mwari vatendera. Asi tsananguro dzinenge dzichitaurawo kuti baba taona wasangana nemiedzo. Saka ndinoimba kuti ndowe mweya chemuedzo nekuti ndotenda kuti ndakaukunda nekuti handina kufa vanhu vakaisa poison havana kukwanisa kundura andichiri mupenyu. Makazova mhangarira kana kwete? Handina kana kuva mhangarira nekuti panga pakazara vanhu vaisvika zvekuma 400 and something. Saka kuti ndinomhan'ara kuti ndinoti ndiani hazvaikwanisika, ndaingobetsera vanhu vanga vakawandisa panguva iyi. Saka kuti ndinomhan'ara ndichinoti ndiani andiisira zvanga zvisirizvo nekuti vanhu ndinongovabetsera vachienda. Makazorapwa kupi? Ndakarapwa kuChekuda hospital. Vamunobata navo vamati vanoonawo pamweya, sei vasina kuona kuti mukuru wavo pamweya achazenge achizoisirwa poison? Ipapo ndingati tsananguro dzinenge dzichingotaura kuti ndaona semedzo, saka ndenge tsiri kuziva kuti muedzo upi. Saka chero vanhu pakaiswa poison ena handina zvangu kuti ndizive kuti ndiani akandiisira. Saka handina hangu zvizhinji zvandinokwanisa kutaura kuti poison yakafamba sei.